Very much wider in this application than kungoreva zvatiri kurishandisa tichiita mazuva ano. Amen. It means to buy back. Why buy back? Buy back because ndinogara ndichipa muenzaniso wekuti izvo we belong to God by virtue of creation. Mwari ndivo vakatisika. Amen. Can we say together, I belong to God? I belong to God. Because He created me. Because He created Saka tiri zvisikwa zvaMwari handiti? Tiri zvisikwa zvaMwari. Amen. Muenzaniso wandinopa mukomana uya akanga aine bhoti rake raaitamba naro pane mvura. Suddenly there came a wave. Mvura yakamukurira ndobva yatora bhoti rake, ndobva bhoti rake raenda chibhoti chitoy bhoti. Akarwadziwa akafunga kuti bhoti rake haachazomborionazve. But one day achifamba mutauni yavo, it was a small town, pakanga kuine a second hand shop. Second hand shop iyoyo pawindow nechekunze akaona bhoti rake riya rakatorwa nemvura achitamba naro pamvura rakadisplayiwa muwindow, akariziva kuti kabhoti kangu aka. Ndobva apinda mukati muna shop owner, ndobva ati izvo, excuse me sir, you have in your window there you have displayed my boat. Ndobva shop owner amuti rinoita mari yakati. And I'm saying it's my boat. If you want your boat, it costs so much. Ndobva mukomana azvinzwisisa kuti at that moment kunyange rakanga iri bhoti yake kubva pekutanga, but at that very moment akanga asina simba pamusoro paro. It was rightfully somebody else akanga ye shop owner ye. Saka zvakaita akaenda kuna baba vake, ndobva anokumbira kushanda vachimubhadhara, vachimupa tumabasa achiita. Audzwa kuti bhoti rinoita mari, ndobva anoreiza mari yakakwana yekuti azotenga bhoti rake. Ndobva apinda mushopu, ndobva anopa mari yaidikanwa nashop owner, ndobva apwa bhoti rake. Saka he bought back his boat. Takatiri vanhu vaMwari, but takazotengeswa mumaoko aSatani baba vedu namai vedu Eve. Ende neropa remwanakomana wavo Mwari vakatitengazve kwavari. He redeemed us unto himself. Zvinonzi mukomana akafara chaizvo, and he would use to talk to his boat. He would say to his boat, you belong to me twice. Hallelujah. We belong to God twice. Vamwe vanhu vanongori vanhu vaMwari, zvisikwa zvaMwari. But iwe nini takagamuchira Jesu, hatizi vanhu vaMwari chete, tiri vana vaMwari. Hallelujah. PachiGiriki takaedza kutsanangurirwa namufundisi vakazvibata, regai nditaure nekukurumidza. MaGiriki akanga aine musika paitengeswa nhapwa. Musika wacho zita racho wainzi Agora. Vaive nemusika wainzi Agora. PaAgora ipapo kwaitengeswa nhapwa. Saka waigona kuenda kuAgora woenda unotenga nhapwa yako, woenda nayo kumba kwako iri nhapwa yako. Ichiri nhapwa asi waitenga pamusika wenhapwa asi ichiri nhapwa. Right. Asi waigona kuenda kuAgora wonotenga nhapwa yako. Waitenga nhapwa yako iyoyo wobuda nayo mumusika imomo, womva wairegedza yoenda free. Waigona kutenga a slave out of slavery. Saka iyoyo yaizonzi shi yainzi ukatenga nhapwa yako yainzi agorazo, ukazoitenga out of slavery yainzi ex agorazo. Ndo zvatakaitwa naIshe Jesu Kristu. Vakatiwana tiri mumusika waSatani wezvivi, vakatitenga imomomo, asi vakatiburitsa mumusika iwoyo vakatisunungura. Hallelujah.
mumwe ngativerengere hande kuna Acts chapter 8 verse 23 nekukurumidza. Hallelujah. Tine a number of scriptures tikutaura about kudzikinurwa. Acts chapter 8 verse 23. Takatiri mumusika wezvivi, chivi chinorwadza. Munoziva kuti vanhu vazhinji vakatanga vachiita zvefani, smoking zvefani, sleeping around men and women zvefani, vachifunga kuti kunakidzwa, until they realize kuti, you know what, zvandakafunga kuti izvo ndikungoda kungonakidzwa for a moment, now I am in bondage. Variko here vakazviexperienceawo like myself, where you realize kuti kune habit which you cannot break anymore on your own. Asi wakatanga uchifunga kuti ndinoda kungofara for a short time, but now hauchagone kubuda mazviri. Hallelujah. Ngativerenge Acts chapter 8 verse 23. Peter achitaura murume akanga ari n'anga ainzi Simon. Anoti chii? For I see you are a bitter poison and a slave of unrighteousness. A slave of unrighteousness. Kuna ane version inoti here, a slave of sin. For I see that you are full of bitterness and captive to sin. You are captive to sin. Can we say together, captive to sin? That's not a good state. We were captives to sin. Tell your neighbor, I was a captive to sin. I was a captive to sin. Yeah. Some, they were in big captivity. Vamwe vanga vari in captivity wayo, as yes, yanga ichingori captivity. Amen. You could not spend a day without lying. Kutaura a sentence, a story. Yes, kutaura usina kuwedzerera. Zvanga zviri kure nesu. That is captivity to sin. Another scripture. Let's go to Proverbs 5 verse 22. Hallelujah. Proverbs 5 verse 22. Anenge asvikapo amba averenga. Proverbs 5 verse 22. Hallelujah. What does it say? His own iniquities shall take the wicked himself, and he shall be holden with cords of his sins. His own iniquities shall take the wicked himself, and shall be holden with the cords of his own sins. Amen. Ari kuzviita zvivi zvachona ndiye ari muunhapwa hwechivi chacho. Ari kutora poison yachona yeye ndiye anofa. Amen. Tiri chezanditi. Saka we were in captivity to sin. Another scripture is 2 Timothy 2. Let's go to Romans 6 verse 16. Hallelujah. We were in a terrible state. Romans 6 verse 16. Hallelujah. From verse 16, there are a number of scriptures. Romans 6 verse 16. Yeah. Let's just read verse 16 here. Don't you know that when you offer yourself to someone as obedient slaves, you are slaves of the one you obey? Whether you are slaves to sin, which leads to death, or to obedience, which leads to righteousness. Whether you are slave to sin, which leads to death. Hallelujah. Once you are a slave of whomsoever you obey. Iwewe kana uri kutongwa nedoro, kana kuti nefodya, kana kuti nelust, or whatever it is, who is the master? Are you the one who is in control, or the sin is the one which is in control? The sin is in control over you. So you are a slave to that sin. This is what it is. I mean, it's not as now change about the lust in their lives, about the smoking, about whatever it is that they are doing which is against God.
because they are actually in slavery. Wakamboona dakwanzizvo hatinamboona slavery. But chimboimagine kuti angadai mazuva eslavery, woona slave ichibhosta, tindiri slave nini. Ana chake atova owned nasambodi, iproperty yomwe munhu. Asi womona achibhosta about being owned by another person. Would you think munhu iye akakwana? Now we are ignorantly munyika umo. Unoona munhu achibhema soka like they are in control of their lives, but they are not in control of their lives. Unoona munhu achibhosta nelast immoral living nezvimwe zvakasiyana siyana, and they think they are on top of the world. It's a sad situation because they are in captivity. Because they are captivity, it means they cannot free themselves. They cannot free themselves on their own. Hallelujah. There is another scripture actually which says, take it, 2 Timothy 2 verse 26. It's another scripture again. 2 Timothy 2:26. Apana chinomboyevedza pakuva muutapwa hwechivi. Apana chinomboyevedza. It's a sad situation. 2 Timothy 2 verse 26. Ashikapo gaverenge. And they may come to their senses and escape from the snare of the devil after being captured by him to do his will. In Battalion 25 and 26, just want to sense that you're still in that. 25. And they may come to their senses and escape from the snare of the devil after being captured by him to do his will. You see, varikutaura about nyatinotangira kumusoro but sense yachona tirikiona kuti and that they may recover themselves out of the snare of the devil. Munoziva snare yaSatan yoyi. And we have been taken captive to do his will, to do the will of the devil. So who is the master? In the situation where somebody is serving or living in sin, the master is the devil. People are serving the devil unawares. They are thinking, this kind of lifestyle, that kind of lifestyle, but they actually don't know what they are serving the devil. They have been taken captive by the devil to do his will, to do the will of Satan. Because devil who are not even aware of Joshua Satan ariko. Really conscious and really Satan ariko. Saka people, and all they see are people. In a problem, they see people, they don't see the devil. There is the devil behind that situation. Saka imagine ngati motora munhu since tiri vanhu venyama munhu akaipisisa waungafunge ariko mukati menyika ino wenda muno muZimbabwe handizive munoziva kunya munoti pano munoziva munoti akaipisisa ndiani anenzani ani apana taunga pana munhu chaiwe nyama akaipisisa ndiani Boko Haram. Mamuziya mese ndinatinazoziva kuti ndiani but amgeni muri kumuziya ndiani mfundisi varikuita xenophobia paSouth Africa. Yeah, ndo vamwe vacho dai vakuita xenophobia paSouth Africa. But ngatifungei munhu iyeye akaipisisa anotozikanwa akaipa munhu ndiSatani ari kufamba nemakumbo handiti iwewo munhu iyeye okubata iwewe obva akubvuta akutora kubva mumaoko evabereki vako kana wherever you are, and wobva wava pasi pake munhu iyeye kuti umusevhe umushandire kureva kuti uimbi hwake hwese huya zvaari kuita yeBoko Haram wataura yeye zvese zvaari kuita izvozvo obva atanga kuudzaiwo kuti iwewe zviite asi uchiitira iye. Muri kuiona situation yacho? That is the situation of the devil. Zvese zvaunenge uchiita zvizvi zvakaipa zvese zvezvezve, you are not really saving yourself, you are saving the devil. And to do his
will. Sinful living is the will of the devil. Immoral living is the will of the devil. Whatever it is, it is doing the will of the devil and taken captive to do his will. Tell your neighbor, living in sin is serving the devil. Hallelujah. Can we go now to 1 Peter 1 verse 18? Hallelujah. Christ has redeemed us by his blood. Christ has brought us back unto God. We were taken captive by the devil to do his will through the fall of Adam, through the fall of Eve, because takabatwa na Satani kuti timushandire tiite kuda kwake. Asi aitinepera achiti handiti zviri kunakidza, handiti zviri kunakidza, achinerekedza chi nyama iyi majeno yaanenge achishandisa makatifunge zviri kuita, voti ashuwa zviri kuita, hapana zviri kuita, hazvisi kumboita, because at the end of the day he is going to reveal kwenzi dzachona dzichazoonekwa kuti hapana chakanaka pane zvauri kuita izvozvo. Amen. Ngatitendei Mwari naJesu, because Jesu vakauya kuzotisunungura. Jesu vakatisunungura neropa ravo. Remember the boy akanzi naye na shopkeeper, kana uri kuda igwa rako rinoita mari yakati. Akaenda akanoshandira kureiza mari iyoyo kutenga igwa rake. Akatenga igwa rake, ndosaka akanga akutaura kwaari achiti, you belong to me twice. Jesu havana kushandisa mari manje. Hande kuna 1 Peter chapter 1 verse 18. Jesu havana kushandisa mari. Jesu vakashandisa ropa ravo. Ndoraidikama kutidzikinura. Hebrews 9 verse 22 inoti, without the shedding of blood there is no remission of sins. Hebrews 9 verse 27 rather. No, so 22. Without the shedding of blood, zvaitodikama kudzikinurwa kwedu iropa raJesu. Zvaitodikama kudzikinurwa kwedu iropa raJesu. Hallelujah. Saka mungatierengere 1 Peter yet. Knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without Tese tinoda mari, ende tinokoshesa mari, haugone mari yakangoikori kwese kwese zvakaita matombo nemadhakari. Mari zvinezvikana kuti mari yako wakaichengeta pakawandisisa. Dzimwe dziri mumabhengi, mari tinoisa ukoshi pamari. Tinoisa ukoshi pamari. Uye pane zvinhu futi zvine ukoshi hwemari, zvinhu zviri valuable, tinozvivhaliwa in monetary terms, kuti this one is munochigenerator ichi. Tinoisa ukoshi pachiri in monetary, this is a precious thing. Chiri kuma $400 or whatever it is. Haditi. But the Bible is saying, the word of God is saying, zvanzizvo hatina kutengwa nezvinoora sesirivheri negoridhe. Sirivheri negoridhe zvinoora. Zvinhu zvinoora. Zvinhu zvinoora, zvinhu zvinoruza value. Do you know the Bible says this earth is going to pass away with fervent heat? Kureva kuti izvo migodhi yengoda nemigodhi yegoridhe, all those things are going to pass away with fervent heat. With the fervent heat, apana chiripo chatinoona chiri mukati menyika ino chicharamba chiriko. Ungati wewe hechi dai ndaiziva zvangu around ndoona kuti hakuna inenge yasaririra here, ndongosvika pairi ndo hakuna zvanzi it's going to pass away. It's going to pass away. Dai kwai ndizvo vamwe munobvumidzwa maigona kuadvaisa Mwari kuti Mwari kune shuwa miri kuti migodhi yese yegoridhe yese iri pajoni apa ingoenda zvayo, ingoparara zvayo nemadiamonds yese nenei. God has declared it, it's going to happen. It means silver and gold
hazvina ukoshi hwaunofunga kuti zvinadzo iwewe neni. Tinobva taibatisisa mari yangu, tinobva taibatisisa zvatinazvo zvatinokoshesa zvizvi, but hazvikoshise ropa raJesu. Hazvikoshi. Dai zvainzi izvo zvinogona kudzikinura mweya wako newangu, Jesu vangadai vasina kuuya. Mwari vangadai vangoti endai pabasa rekuchera goridhe, endai pabasa rekuchera ngoda. Tidzikinure kana mweya womunhu mumwe chete chaiwo wanga usingatengwe nesilva yese negoridhe yese zviri mukati menyika ino, hazvikwane kutenga mweya womunhu mumwe chete. Zvese zvakasanganiswa pasi rese, goridhe yese iriko neudzamu hwayo, everything, hazvikwane kutenga mweya womunhu mumwe chete. Zvanzi takatengwa neropa raJesu Kristu, gwayana raMwari risina gwapa kana chimwe charingapomerwe. Zvinhu zvaMwari ndizvo zvazvakatoita. Mwari vakati ropa, saka ropa ndo rinotidzikinura, ropa ndo rakatidzikinura. Ameni, ameni. Handi kuna Ephesians 1:7. Tiri kukomborerwa here neshoko? Hallelujah. Kana musiri kukomborerwa hama ndiri kukomborerwa ini. Sorry. Ephesians 1:7. Asvikapo ngamba atoverenga. Ephesians 1:7 inoti chii? Hallelujah. In whom, in Christ, we have redemption through his blood. We have been purchased back to belong to God again through his blood. Even the forgiveness of our sins. The forgiveness of our sins in the blood of Jesus Christ. Ashna mosha kuti zvakaipa sei, zvakatsvuka sei, zvakadzama sei. Zvivi zvedu takaregererwa muropa raJesu. Hallelujah. What a beautiful life to live. Usina kupomerwa mosha pamberi paMwari. What a beautiful life. Hallelujah. Iwe neni takatadza nenzira dzakasiyana siyana. Ende munoziva zvimwe zvinokomborera, which apostle has been sharing last Sunday, vakazvibata kuti ropa raJesu rine futi a continuous work. Rariri kuramba richiita matiri, kuramba tichingonadzwa, because tagamuchira Jesu ka takazombomisa futi the mark, takazombopotsa futi here and there, but ropa raJesu rimwe chete iroro rinoramba, according to 1 John 1:7-9, rinoramba richitinatsa pakusarurama kwedu kwese. Mwari vakanaka imi. Imagine he made the provision yekuti izvo vakatiregerera patakagamuchira Jesu, takaregererwa, takagezwa neropa raJesu, all our past sins are forgiven. But there is also provision yekuti today, in case we miss the mark, the same blood of Jesus can still cleanse us. Hallelujah. But the devil manje is a liar. He will make you sit down and say, you know what? Wakambozvita. Wazvita futi. Unofunga kuti wewe zvako zvinoregererwa, uchiramba uchitadza kudai. Iwo zvako mosi anoregererwa, piri anoregererwa, asi tatu haaregererwa. Kutaura kwechivanhu ikoko. God will forgive us as long as we will go to him with a humble heart and say, Mwari ndiregererei, ndigezei zvekare neropa raJesu. Mwari vanotiregerera, Mwari vanotinatsa zvekare neropa raJesu. Hallelujah. You must not live with an unconfessed sin thinking that God will not forgive you. God will forgive you. God will cleanse you with the blood of Jesus. Because you know, guilty conscience takes away confidence from you. You can't go to God in prayer with confidence which you feel like guilty. And that is the way of the devil of stealing from you. But you must go. The Bible talks about accessing the throne of grace. The blood of Jesus Christ gives us access to the throne of grace. We can continue to go to the throne of grace and obtain mercy. We can continue experiencing cleansing in the blood of Jesus Christ. Hallelujah, vachene vaMwari. Ropa raJesu rakakosha. Amen. Mari inoruza value. Unonzwa nhasi vachiti zvochi South Africa rand rakagaina. Mazuva anaya rakaita sei rand? Rakadona. Unonzwa mazuva ano rakadona. Ropa raJesu haridoni in value. Sezvinoita rand. Kozi $1 riri kupi?
unosangana naro murodhumu chitongoritsikawo chitongoritsika ropa rajesu haridaro. Haleluya. Ndakashamiswa, munoziva kuti ndakashamiswa ndasati ndaona the latest yachona yezi big figure redu remari yedu. Ndomba ndaripuwa ndikafunga kuti nhasi ndakunoita shopping pamusika rikarambwa. Vamwe mai vakandishamisa vakaramba mari iyoyo ngati mai vakakwana here. Vari kuramba mari vakaramba kundipa madomasi chaiwo. Ndine zimari rangu ziombe. Vakaramba kundipa madomasi. Ndozvazvinoita mukati menyika ino. Asi kana ndakamira paropa raJesu, ndakamira paropa raJesu, ukoshi hwangu hauchinji. Ukoshi hwangu huri muropa raJesu. Ukoshi hwangu huri paropa raJesu, ipapo ndo pandinomira. Handibirwe naSatani. Handinyeperwi naSatani. Haleluya. Takambobatirira pamari yochiti havanonyepa zvichanaka chete. Takatozoona mari dziya dzakungoonekwa mumarodhi kwese. Ndakambonzwa mumwe mwana ariko mwana wavamwe vatainamata navo vainzi Arise. Tiri kuAthenaeum Hall uko. Pana akauya akamupa mari mwana iyi. Mwana mudiki akaita sonda, handiripo, I witnessed it. Akamupa mari, I think aiva $2 or something. Ndomva apo anobva aibata kudai, ndomva ambonyapa akaitarisa. Ndomva adzokera pavari akati, "Oi, mari yenyu haitengi chinhu iyi." Siliveri negoridhe. Regai ndikutaurirei, it's good. Ngatiendei kumabasa. Ngatimukirei, ngatiitsvakei, ngatitrustei Mwari for it. But ngatiregedzei kuisa maziso edu pairi like chinhu chichagara chiriko. Chakakosha kukunda chimwe pakati pazvo siliveri negoridhe then neropa raIshe Jesu. Iropa raJesu. Zvimwe zvichapfuura. Haleluya. Ngatiisei kukosha paropa raJesu. Ende kana wakutaura ropa raJesu soka, taura neushingi, taura nekutenda. Plead the blood of Jesus Christ over your situations. Mwoti ndakachekwa apa. Ndiri mukitchen. Fork chaiyo from nowhere. Fork I up. Ndikati unonyepa Satani. I plead the blood of Jesus Christ over this injury. In the name of Jesus Christ. Patonamo. Manje, it's about a few days ago. Patonamo, I'm going to screen. Ndakati Mwari ndikutozona simba renyu pano. Ndofana kubikira vanhu, ndofanira kusuka, handifaniri kungoona pachingwanikwa kwese azvite. Ndakaporeswa nemavanga aJesu. I plead the blood of Jesus Christ over this injury. I bind you, Satan, in the name of Jesus. I plead. Let's plead the blood of Jesus Christ with fervence. Ndikandikutaurire. Wakagara ipapa paka chingofunga any situation yawinayo right now. I'm giving you a minute to think. Any very bad situation. Waifunga. Ukifunga nditi. I'm not saying it out loud. Right now, out loud say, I plead the blood of Jesus for this situation. Urikuiziva nditi. Pakati pako na Mwari. And say it again. I plead the blood of Jesus Christ for this situation. Whether it's a financial situation, it's a relational situation, it's a situation kubasa, in your health or what, let's do it one more time. I plead the blood of Jesus Christ for this situation. Mozo nditumiro ma testimony acho pa WhatsApp yangu. Kana pa SMS. Ropa raJesu rinoshanda. Ropa raJesu zvangofanana nekuti kana une silver yacho negoridhe yacho nayo yopfungi. Unopinda muchitoro with boldness. Hauna ma-apologies. Hauvabvunze avana nyango uine manga chavari kudai mari yako. Nyango wakapfeka night dress vanogona kuseka asi mari yako vachatora. Vanongoti amino benzi rapinda munomu asi mari yako vanoitora. Satani chaanoda kunzwa iropa raJesu. Ndo raanotya. Zvekuti uri murefu here, uri mupfupi here, wakadzidza here, hauna kudzidza here, hazvina basa. Ukaziva simba reropa raJesu watova mukundiwe. Wakutorarama wakutotyisa kuna Satani iwe. Amen. Munoziva kuti kana ukapinda mushopu vasati vaziva kuti zvinhu zviri muhomwe mako vanogona kukudheerera. But the moment vanoziva kuti une mari, unoofewa kofi nepekugara
kana kunzizvo chiuya mugare kunoku mumbogara kunoku kuseri kumabheki office vakangoziva chete kuti une mari. Satani akangoziva chete kuti iwe unoziva simba reropa raJesu haana dhonewe. Haana dho. Situation yo ikatongoziva chete kuti izvo watoidherera watoikunda. Ukangotanga chete kuplead the blood of Jesus. Whatever the devil is trying to do to harass you, plead the blood of Jesus. When you are pleading the blood of Jesus Christ, you are calling God onto the scene. Because Mwari pavanongonzwa ropa raJesu richitaurwa so kavanonzwa manyukunyuku. Wavadenda Mwari. Watovadenda vanomira. Maangels aMwari anodispatchwa. Simba raMwari rinoratidzika. Hallelujah. Again, let's say, I plead the blood of Jesus over this situation. Iwe ndorwiziya. Hallelujah. Ende gara uchizviita ukamuka pakati peusiku pane kuti ufunganye, just say, I plead the blood of Jesus. I continue to plead the blood of Jesus. I plead the blood of Jesus. Kana mwana, I plead the blood of Jesus Christ over mwana uyu. I plead the blood of Jesus over this situation in the name of Jesus. Hallelujah. Thank God for the blood of Jesus. The blood of Jesus Christ. Amini nyangwe Mari yakazara muhomwe dzedu dzese haisvike padonhwe rimwe chete reropa raJesu. Donhwe rimwe chete reropa raJesu rakakosha kudarika mari dzose idzodzo. Ngatikoshesei ropa raJesu raakadeura pamuchinjikwa. It will never lose its power. Hakuzi kuimba chete hama dzangu, it will never ever lose its power. Haridone serand, haridone seyusa. Hamene mweya uri kufunga kuti haimbodoni British pound. Inodona. Shoko raMwari akatomisa kuti the economies of this world are going to crumble down. They are going to. It's a prophetic word. Kana iwe ukaenda kuAmerica uchiti kuAmerica ndokwandakachengeteka, zvichanyangara futi ikoko. Kwese pasi pana hakuna guta richagara. Hakuna upfumi ucharamba huriko. Asi ropa raJesu rinoramba ririko, rakapfuma. Rakapfuma, the riches of his grace. Zvanzizvo, the riches of his grace panapa, you see. Says she, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of our sins according to the riches of his grace. Nyasha dzamwari, when we see the blood of Jesus, let us see the riches of his grace. Amen. Kana iwe ukapuwa mari yakawanda $1 million. Amen. Mopuwa mari nemumwe munhu ndokupai mari mufundisi $1 million. Ndinaenda kuti mari makabata mari yoyeyo kayo. When you look at that man, who do you think of? Who else do you think of? You think of me, the one who has given you that man. Can I know that John are right, woman? John are right. And it aungotarise chinhu chacha chawapuwa chauri kukoshesa, but you also think of the one who has given you that thing. Hallelujah. When we see the blood of Jesus, we think of the riches of his grace. The riches of his grace. Jesus Christ's grace. The grace of God our Father. Hallelujah. Vachene vaMwari. Takomborerwa here nasi. Nandina zvakawanda ndamona mufundisi nasi ndaimunoshiya uchechi after you had to rush to Bulawayo. Ende Mwari ndozvavaisawo pamoyo pangu. Ropa raJesu ngatirikoshesei. Iropa rinokosha. Iropa rine simba. Rinotipa utano. Rinotipa kubudirira. Rinotipa kukunda. Rinotipa kuchengetedzwa. Tinofamba muhutsvene. Tinofamba mukururama. Hallelujah. Hatichisiri captives again to sin and to death. Hallelujah. Sin shall not have dominion over us again. Tiri kutonga. We are reigning in life through Jesus Christ because of his blood which he shed. Hallelujah. Can we have our Holy Communion table? Hallelujah. Mfundisi munozoita ma-announcements enyu amina ufo kupedzisira. Let's just do this thing. Tinamate Mwari. Hallelujah. Ropa raJesu. Tichifunga ropa raJesu rakadeura. As we sing, we are continuing to appreciate the Lord and sing the riches of his grace. Hallelujah. To go declare ropa raJesu over all our situations. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah.